Ruiri mau kuagan guarire. Maombere na mruida mama, miruwenya una simba. Auna shogwani. Mama, but what typhoid? Eh, manji manji. Yes. Dine four days. 4 days. Kufamba. Mutanga kufamba, yes. I'm looking in the realm of the spirit now. Kuchipatare kwa manshanda, my sense up. Jishiruk sense up. Kobi. Chitungiza general hospital. Yes. Na ndruwane shuka maga enda kunze ne basa, but magabatu kwa typhoid. As I'm looking in the realm of the spirit now, danzi ndipenze typhoid equals genius. Koreago timuchipapano. Umurugenda manaka. Mujisatuka satuka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Magabereka bana bangani. Magabereka bana 7. 7. But I'm seeing in the realm of the spirit now, there's something that I want to talk to you about. Huh? Huh? There's this one now. Magabereka bana ishanda ku Barclays. Barclays or bank. Ainzan. Kuda kwashe ndiye festival. Kuda kwashe. But why is it that bamurutara kuti kuda kwashe? There is someone who underwent square banap. Aive nemuruma anonzi kuda. But ndokubva amusiya. Pasina kana reason. Mirai shenyi babo. Na ndodati munyaso tereresa. Zvakanaka. Mundinzwisise. Zvakanaka prophet. I am looking in the realm of the spirit now. Kuda kwasho. Ndiri kumuverenga munyuzipepa. Aizikanwa here kuda. Aizikanwa ndei. Aitamba bhora. Saka akambenda ku Zambia akabuda mpepa. Akabuda mpepa. Eh. Now listen to me mama. Masaru wane vana vangani? Vatatu. Vatatu. You mentioned something about Zambia. Eh. Ku Zambia kunani? Kune mwana mukomana. Kune mwana mukomana. Eh, third born. Vana venyu munoziva kuti muri kusirwa mwana upi? Muchasirwa mwana wana ari muno. The reason why muri kusirwa one year nokuti ndiye rombe. Anoita zvekuputa mbanje chete. Exactly. Ndochichema of 2 meters. Mumba menyu ngamuve nerugare. Deliverance pavana. Otano, typhoid ndairamba. You are free.